Achipere mushe muri Zimbabwe, not former Mount Pleasant legislator advocate Fadzai Mahere, vauya voenda ku-United Nations vonodeliver a speech panhau yema-human rights violations ari kuitika munyika yeZimbabwe, nhau dze-freedom nenhau ye-the rule of law. Sarapinda mashoko abuda kutaura muzora nhasi, notibva wasubscribe like utina on the bell like tipinda paino pake anoposta nhau achiti currently at the United Nations lies destinations in Geneva, and we shortly be speaking on promoting the rule of law, strengthening the agenda for freedom. Privileged to be speaking alongside Judge Stefan Waespi, who prosecuted some of the leading cases at the ICTY, including Prosecutor V. Milosevic and Prosecutor V. Gotovina. Judge Waespi is currently serving as a judge at the Special Criminal Court in the Central African Republic. Mashoko anatoka panapa na Fadzai Mahere, mazita aanema ayo macases aitika mu Africa, macases aitochikisa ari kuuya aitaura panapa Fadzai Mahere achiti ndiri kupresenta nhau yema-human rights violations kana nhau ye-freedom kune vanhu vakakwanisa kusolva nhau dzakamboitika dzainetsa munyika yedu, nyika yeAfrica, achiti aiwa I'm going to present issue yenyika yeZimbabwe the Genevha United Nations. Mashoko anotoka panapa na Fadzai Mahere ayo muri Zimbabwe tamboti kukupa update kana achinge azodeliver speech munoziva kuti atimunonokuti tikupa speech yake. Pine comment section medu mudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pekuenda kwa Fadzai Mahere ku UN. So no subscribe kulike chinotina